Makadini vateereri, ndinoitwa mufundisi Marwenze. Tadzoka zvakare tichipfuurira mberi tichionesana pamusoro penhaurwa yengozi. Tichiramba tine pfungwa yatiri kutsigira yekuti ngozi hairipwi, asi tinoramba tichinamata Mwari ari mubatsiri wedu. Ticharamba tichibudisa pfungwa iyoyo, tichiramba tichivhura magwaro nekuonesana kuti tisange tichirasika. Makadi zvenyu vateereri, zita ndoitwa Madzibaba Nzira. Tadzoka zvakare nechirongwa chedu ichochi chekuti tirambe tichidzidzisana zvakare sekutaurwa kwaitwa naPastor Marwenze, kuti iwe pache zvako ukwanise kunge uchiwana nzira yaunofanira kunge uchiteera inokwanisa kunge ichikuitira. Asi isusu sevapostori tiri kutaura hedu kuti isusu ngozi kuti ikwanise kunge ichipera, inopera zvechokwadi sekutaura kwandakamboita. Ndikati kupera inopera iwe kana uchinge uchinamata. Kureva izvo kuti salvation is for personal. Kureva izvo kuti chinamato chako iwewe chinobatsira iwe mhaka nechikonzero. Iwe pache zvako ndiwe unoziva simba rako manamatira uri kuita. Kureva kuti ngozi inopera kwauri iwe pache zvako kana iwe uchinge uchinamata. Asi hazvibatsiri kumwana wako, hazvibatsiri kumukoma wako, hazvibatsiri kune uyo kana achinge asina kutenda kwakakwana. Saka ndiri kuti ngozi vanhu ngavaende kundoripa, kana vachinge vaenda koripa kuita kuti vanhu vanamate zvakatisunungukira. Makadini zvenyu vateereri, zita ndinoitwa Sekuru Momberume. Chekutanga ndoda kuti nditende kuwadzimu nemasvikiro nemhondoro pasi chigare kupikwa kwerakanaka, kupembedzwa kwematare akatipe mukana nenguwa nedzidziso yagara iri mukati mengazi muropa medu isina kutsaukira, inotipe upenyu neramangwana. Tichibate panhaurwa iripo nhasi yetingabata nekutseketudza kuti mukati mechiraramo. Chendinoziya inini ngechekuti kana munhu afa zvisina kunaka, kana kuti munhu unoafa zvekuurawa, yakuzi ngozi. Ngozi mushonga wayo kuiripa. Ngatisanyeperana ba kuti ukanamata nemasalvation yenyu emuri kutaura anaya, munopedzese mhuri, anhu anopere kufa, hama dzinopere kufa. Nekuda kwekuti kana tiri kutaura nyaya yekuti ngozi, munhu atsamwa wagurisirwe zvaaitarisire kuti anga achiita pamusoro poupenyu. Nhasi unoyu tiri kunetseka nganhu anotaura kuti ngozi hairipwi, zvakazodai ngatinamati. Asi pamwe pacho dambudziko rendiri kuona ini ngerekuti munenge usikatooni bakana nhunzi chaiyo kuti vhe kwayo, ngekuti ngozi inoyo yamhepo. Saka ukanga uri kuerenge Bhaibheri hausiri kuona ba, pane kuerenga nekuona. Isusu tinotoona kuti dambudziko riri kunetsa apapa, musha kupera kwauri kuita ingozi yemunhu wakaurawa pakati. Saka nyaya inenge iripo ngeyekuti nanhasi unoyu mapasta ano kana kuti wano vanoti washo inopera ngekunamata. Tiri kutonetswa ngemufi wakafa echinamata uri kupfuka. Saka zvinorewe izvo kuti munamati wacho ndiye kutotinetsa, ndiye tori pfukwa yacho. Saka mushonga wengozi kuiripa. Rosesa bandla we, inini ndino mutape chati bwege ndofe nichindireki dhodha kanyi mwana wokubara upa Mount Cylinder. Andakaya amadhodha ireketa aya ndiri kuzvizwa. Zvinoende koitika ngezvekudayo. Vona vari kureketa kuti kwa hai ngozi. Isusu teireketa kwai kwedu tinoti pfukwa. Saka vanoti ngozi pane vanonga veiitira kuti tione kuzwanana. Asi muyungu haizi ngozi kana kuti whatever zvemunoreketa. Isusu chindau tinoti pfukwa. Pfukwa nengozi ngatichizvibhanqa kudai zvibatane. Kubhuye kuti tiri kubhuye chiro chimwe, asi zvinopambana pakuti chauite maurirei kuti tizoti panapa pane pfukwa kana kuti pane ngozi iripo. Kudai ngekureketa kwavanoita vachidai pamuzi apo pane chikwambo chiripo kana kuti uone chikwambo chiripo. Vantu vanonga vakambira kutora mareketere evantu amweni
veiyariko kuti vona vambori vantu vemuhlobonyi. Saka ukasaziye muhlobo wako, rudzi rwako iwo kuti umbori muntu uri wakona, ndokuti unase kuzwisisa kuti vari kureketa ngei. Saka nyamashi uno peireketwa neno ndiri pano kudai ndeiyayeya kuti vanobhuya ngendaa yechiro chinozwi ngozi. Ngozi nepfukwa. Tikati apo paite ngozi apo, kubhuye kuti dai chaya chiyungu vaite apo paite ngozi apo, dhuze pabake muriro, pakatsve mbatso, pakatsvire zviro mbatso, kana kuti pabheuke movha. Asi mukati mwe accident yaitika manje, panoti ngozi yaitika apo yakashata, vobvunza kuti yadini. Ngozi pafa vantu, movha yatsva kusare simbi dzega kudai. Kana kuti paitike pane chiitiko chaitikepo chinoshamisa kana kuti chaitusa vantu. Saka kana yotozoguma tichiti hai ipfukwa, ngozi iyani zvayakaita chakakonzeresa kuti tizoti pane ngozi kana kuti pane pfukwa, kurototi paite mundangandira wemarufu nezviitiko zvinotonasa kuzikana kuti hai pamuzi pamufundisi papasta kana pamadzibaba kana kuti pasekuru momberume ava. Zviro zvinoitikepo zvinokonzerwa ngekuti pane chakaitika honzeri chakakonzera kuti hai pabarwe dambudziko afuta dambudziko, mahlupeko afuta mahlupeko. Saka mutombo wepfukwa kuiripa. Saka hakuna unozoti hai wazwe mweya wakawanda waMwari unobhuya kuti hai inini ndini ndazvipedza. Dai kwaya kuri kuti tinoreketa ngokuti hai Jesu wakauya yakourawa bekwa pachimbuti kudai pamuchinjiko ototi zvapera, vantu vaidai vasikashaishi vasikaurayani. Saka kubhuye kuti hai zvakatopera ena paari pakurwadziwa kwake nokudzadzise zvaida Mwari marure. Saka pana nyamashi uno imwimwi mufundisi mukambesa ngokuchaya mwana wangu chibhakera kuti bo kuchikora kana kuchechi mwechiti ndiri kubvise dhimoni, mobva mwamuti tenderedzere bhu pashi fi wafa. Tinoende koningira chikonzero chaite kuti imwimwi mweinamatire mwana wangu atetereke kudai mwechiti pa I am casting demon, obva ati pasi gi ubvafa. Azvisiri kumwana wangu ega, nemwi munayo pfukwa ngozi imwimwi. Ndinotenda baba kuti manga muchitaura zvakanaka. Ndizvo kani muhlobo wamamuri kudini? Ndebhuya. Wamamuri kubhuya nawo. Ndoda kuti ndikubatsirei kuti mese makadai so muri kubudisa pfungwa 1. Iri pfungwa yeung'anga, iri pfungwa isingashandi, iri pfungwa yekuchichidzira vanhu, iri pfungwa isina kana rugare. Ndizoka. Saka imimi vanhu akaita semi manje ndo vanotsanangurwa neshoko raMwari kuna Isaiah chapter 8 pavesi ya 19 ichibva yati, zvino kana vachiti kwamuri bvunzai masvikiro navavuki vanorira nokuita zevezeve, ko vanhu havafaniri kubvunza Mwari wavo here? Ko vanofanira kubvunza wakafa pamusoro pavapenyu here? Dzokerai kumurayiro nekupupura kwani kwaMwari. Saka manje imimi ndimi wani imimi vari kuchitokonzeresa kuti vanhu va lose direction. Asi inini samufundisi ndiri kuramba ndichikukomedzesai kuti hama dzangu, hakuna simba riri pasi nekudenga rinokunda simba riri raMwari. Satani wacho kutozi aoperate ndi Mwari wakanga atomusika. So muchachiona ndo patiri kutaura kuti ndichitaura mukati mesondo rapfuura ndakataura ndikati munhu anofa, asi kana afa zvoreva iye kuti haasisina kana mugowe nevapenyu, hapana communication ipapo. Chinhu chaakuitika madhimoni, mafallen angels ndiwo aakumira mukati menzvimbo achiita semunhu uya anga akafa, achiti ini ndakaurayiwa ndakadai. Hazvirewi kuti mafallen angels iwawo paari kutaura kuti munhu akaurayiwa ari kutaura zvinhu zvenhema, because they know these are ancient spirits. Vanototaura chokwadi, asi chokwadi chavari kutaura ichi ndizvo here zviri kutaurwa naMwari kuti munhu ngaadini, ngaaripwe. Hapana chinhu chakadaro. Ndikapa muenzaniso wekuti tina vana Paul akauraya vanhu vazhinji zvatinoziya, and we have evidence yekuti Stephen he was stoned to death. Paul aripo akatopupura akati munoziya kufamba kwangu, asi Paul hatina kuona pfukwa,
atina kuona ngozi yakabuda panapo. Ngatitarise tikadzoka kuna David wakaurayisa Uriya muHiti, atina ngozi yatakadini yatakazwa. Ngatitarise kuti ivo vana Peter vacho nevamwe vaapostoli mukati menguva vakaurayiwa, asi hapana pfungwa yakadini yakabuda. So hama dzangu, let us not generalize kuti haiwa isusu kana tichitenda dzidziso yemadhimoni seiri kubudiswa nevarume ava, itori dzidziso yemadhimoni toda kubudirana pachena, zoreva kuti zvinoshanda kumunhu wese. Ndosaka ndakabudisa pachena kuti hama dzangu, chinhu chatinoda kuita is only to receive Jesus Christ. Ndo pauine simba rauri kupiwa naMwari. Asi uchaona kuti when you are outside the equation ya Jesu Kristu, yes you can be attacked. Asi ngatisati iwewe kana uri kunze wabva utoti ngozi iri kubata munhu wese. No, inobata munhu asiri muna Kristu. Nekuti kana wa muna Kristu zvakare zvadini zvapfuura. You are a new creation muna Mwari. Zvese zvawaita you have repented, and even you own up kuti zveshuwa ndakadini ndakatouraya apa ndikatadza. Sezvatakaona kunana Paul, untobuda pachena, makaona mafambiro andaita, ndaipesecuta kereke, ndakauraya vanhu vazhinji kwazvo. He is admitting to God. Because kana imi muri kutaura tofanira kurimba zvimapfungwa izvozvo. Saka what is the purpose of the judgment day? Then hakuna judgment day because already tatodini tatoripirana. Saka ndichada kutongoita apapo manje. Imumwe muri kuuya zvakanaka, asi muri kuuya ngeruvhesi manje. Imwimwe muri kuvhesa. Ndada kumbomubvunza imwimwe kuti muri kubhuye kuti hai kuuraya pakanaka here? No, chizwa imanje. Mungoti muti pakanaka kana musandikeje ndizoka. Atina nekuti Mwari wedu havatotenderi kuti tiuraye. But we are saying in the event yekuti munhu auraya but he repents. Muri kupanzwisa. Saka ngatisati titiite kunga zvinonzi chiKristu chiri kukurudzira kuti vanhu ngauraye. Because shoko redu haritotendi izvozvo. Ndoda kuti tichitori padhuze. Ndada kumbokumbira kubvunza kuti hai ana David pavairwe hondo payani, naana Mozisi, naana Jeremia, andidika veshe vakarwa hondo. Ndada kuziva kuti vaiuraya vantu here kana kuti vaiuraya mapete? Vaitouraya vanhu. Vaiuraya vanhu. Saka imwimwi muri kuti hai pavaiuraya vantu ava inga vasiri vantu vaMwari here? Good. Mabvunza mubvunzo wakanaka. Pavaitouraya vanhu, vaitouraya because munhu wese wakasikwa nani? naMwari. Asi chikonzero anga ari marudzi anga ari kurwisana, vanhu vachiita hondo. Tikatarisa izvozvika, endai kuna ana Iraki, kutori nechi hondo dzinenge dziriko. Ndizoka masodzi edu chaiwo emuZimbabwe munomu akatoendeswa kuna ana DRC kudini kutienda kouraya vanhu uko andika. Saka zvinhu izvozvo zvagara hondo dzakanga dzitoriko. Muri kupanzwisa vainga vechirwa vari veshe vari muhondo, vari kurwisana kurwa hondo dzavo. Saka vanhu avavo mungatenda here kuti avavo havapfukirani? Ngoti veshe vari muhondo. Tagara tatotaura kuti hakuna bapfukwa baba. Inini ndiri kuti hakuna pfukwa ba. Saka tikazoti havapfukiranika, izvozvo handichaiziva, asi nichandoziva wese wafa ndizoka haana pfukwa, nekuti haana mugowe kune vapenyu. Haana mugowe kune vapenyu. Exactly. Imwimwi munotenda here kuti hai kuuraya kunotenderwa, asi kunofanira kuzikana kuti uri kuuraya uri saidi riri? Kuuraya hakusotenderwa. Kunotenderwa. Hakusotenderwa. Imimi mukaenda koshanda kuhurumende mukaita musoja mwepo futi, munonga muende kofurana nemakudo here matede kana kuti neshoko? Baba, chiwi ndizoka regai ndikudze. Chiwi hazvinei kuti uri kuchiitira uri papi kana kuti wapuhwa license ndiani. Pauro, ndapamenzanisa wa Pauro, akanga achitotumwa kutoita basa iro riri kutouraya vanhu vaipikisana nechitendero changa chiripo mukati menguva iyoyo. Asi zvaiita izvozvo chakanga chitori chiwi because akanga achingouraya because wadeura ropa. Ameno kana muri kupanzwa. Nekuti hausiri mutemo waMwari ba, haasiri Mwari wainstructor ba. Vanhu vanenge vagadzira tsika dzavo, ndizoka vagadzira tsika dzavo wobva kuti isusu ava vaviolate tsika dzedu, saka taakutumira ava ndimi mama chinda yedu kuti mutirwire zvinhu zvatiri kudaira pazviri.
muri kupanzwisa asi haisi tsika yani yaMwari nekuti Mwari vanosika munhu vachimutora nenguva yawo asi kubudikidza kwezviwi nawo ndo patakuona vanhu vari kupandukirana vanhu vakuurayana zvinoprofitwa neshoko raMwari. Saka vaya vanonamatira vanoenda kuhondo vaya vanonga vachiitire vanenge vasi kutoziyawo zvavari kutoita. Ndinoda kuti nditi bate padoko zvino zvichinga zvichitaurika. Ndinongozwa inini anhu acheche anotaura nyaya dzaana Paulo kuti amboziva kuti Paulo wacho wakanga aine masikitira here, wakanga aine bvudzi rakadini, haazvizivi. Nguva yetiri tinofanira kuti ase zvinhu zvetinazvo panguva yetiri kurarama. Imi misekuru yenyu amunotenda kwaari makambowaona here, munowaziya here? Imbomira. Andika muri kuona kuti amuwaziya. Imbomira nditange ndataura. Wangotaura aiwa toda kubatsirana nyarara timbotaura. Yekuti yenyu amuwaziyawo basekuru. Tichibva ipapo tikade kuteerera dzidziso yemapasta ana atinonyamaya nyika inosara isina anhu ba nekuda kuti zvinhu zvetiri kubata nekuita kuti izozi ngozi kana kuti pfukwa kuda kuti chinhu chiriko chinotoitika hakuna chinhu chinopuwe zita chinhu chisiriko ba misha inopera vanhu vanopera nekuda kwepfukwa kana kuti kwengozi. Matauriro ari kuita uyu kana chipembe muenzaniso waPauro ndoda kuti ambontaurawo kuti akewo angane hauraya paakazoziva kuti anhu ano hazi kupfuka. Kana iwe usina munhu wakauraya kana umwe nyarara unotye pfukwa. Alright, good. Muchaona kuti naurwa iripo. Ini ndoda kuurayira munhu. Chandoda kuuraya chi? Andikuuraya munhu kuti ndiprove point yekuti ngozi hakudini hakuna. Asi ndo zvandakataura tikati vanadzo vacho ngavauye tinamatire zvidini zvipere. I don't need to kill anyone. Andika muri kunatsa kupanzwisa. Regai ndipindure papapo mudzidzisi. Nyaya iripo ndeyekuti handiti muri kuona pachinge pari panyaya yengozi. Isusu tinoswera tiriko kumachechi uku, tinoswera tiriko kumakiravavo. Vanhu vazhinji vanouya vanenge vakawanda. Vanhu vaya vekuti vanhu vari kutambudzwa nekuda kwemweya wengozi. Vanhu vari kufa nekuda kwemweya wengozi. Handiti vamwe vacho uchiona vari kupenga. Handiti nenyaya yengozi. Vamwe vacho vari kutemwa nematombo. Matombo kungoona achingobuda so achingotemwa wasingaziwe kuti matombo ari kubvepi. Dzimwe dzacho dzichibuda dzichita sei dzichitaura handitika. Asi chokwadi chaicho ndechekuti ngozi kuti tikwanise kunge tichibatsira vanhu wese mufamily musingazvibatsiri imi mega pastor muchiwimba nerutendo rwenyu imi chete. Ngozi ngaiende kundobhadharwa. Ngozi kana ichinge yaenda kundoripwa zvichabatsira kuti munhu wese ari pakati pemusha. Noda kuti mumusha tine vanhu vakawanda, tine zvidhakwa handiti achitombodini kusvika kuchechi kwacho nekunamata achitodi handiti right. Tine wamwe vanhu wasingatodini kutonamata kwacho handimukuzvona. Saka ipapapo vanhu ivo vanofa nengozi. Ndosaka ndiri kutika isusu even titori kumakirawa kwedu tototi vanhu ende mundoripe. Madzibaba pfungwa dzenyu dzakanakisa ende ndatongoona kutoti mutori pro ng'anga kana kuti ng'anga light. Because dzese dzamato ng'anga kudai so. Pfungwa dzenyu dzamuri kubudisa aiwa mirai makadaro madzibaba. Ndiri kutozoona kutoti maakutorasa vanhu. Apapa. Isagirasa vanhu nenda kuti tinofamba nechine mweya mutsvene. Ndisiri kuramba aiwa hakuna mweya mutsvene unotya mamweni masimba zvamuda kuzama unitaurira izvozvo. Munhu aurayi mufundisi. Teerai munzwe. Naurwa iri panapa. Mufundisi havasi kuramba kuti kune mweya iri kutambudza vanhu. Muri kunatsa kupanzwisa. Solution yekuipedza chi? Ndo pandiri kutaura kuti tinoda kuti tione kuti tese kuti tive tine topic yatiri kutaura iyi. Tiri kutotenda kuti kune mweya iri kutambudza chi? Vanhu. Muri kupanzwisa. Zvairi kutambudza vanhu. The solution ndo yandiri kutaura kuti it's only through Christ. Muri kunatsa kupanzwisa. Zvekuti watemwa nematombo kana kuti hauna. It's not a problem. Nyaya iripo vanhu ngavatende kuna Jesu Kristu. That is the central thing iyoyo iri kufanira kuti vanhu vese vange vachiita. Because izvizvika muri kutaura kuti hanzi vanhu vari kufa nematsaona nechi. How many people vari kufa vasina kana chaita? How many people vari kufa andika muri kufa? Saka ngatisade kurevera nhema kuti vanhu havafani kufa. Vanhu vanotofa because murayiro waMwari kuti munhu une mazuva akatarirwa kuti anga achirarama panyika. Saka what's so special about ngozi kuti hanzi yauraya? Muri kunatsa kupanzwisa. So isusu zvatiri kutaura ndezvekuti munhu even paunofa inga wakagamuchira Kristu. Muri kupanzwisa. Pastor,
for the everlasting life. Pastor, But the problem yamuda kuita ndeyekuti asi ngozi dzazopedza vanhu vanofa chagara chinhu chiripo vanhu vari kutofa netsaona uku but haisi ngozi ba kuti tionesane nemasaidhi mairi A na B. Anditi ka imimi pastor imimi munozviziva here kuti kuchechi kwenyu imwe ndikauyeyo ndikamuka mudzimu wababa angu inini munoti idhimoni anditi alright mudzimu wababa yenyu taurai kuti chii nasekutsanangura tibatsirani mudzimu baba angu abuda pendiri mwana wawo baba yenyu apenyereka kuti afa akafa aiwa hakuna mufi manje anodini idhimoni andikamurikwa ndo patiri kutotaura kuti hakuna munhu akafa anouya kuwapenya imi muri kuramba kuti ini ndirekete ndi baba angu edzinza rangu inini aiwa asi imi muri kureketa ndi Paulo uziwe dzinza rekwenyu kwamarwenzi upenyu eri Paulo yes kwamarwenzi ka hakuna Paulo ba saka sei muchiise yemi mirai zvenyu terai zvemuzwe muri kupanzwisa kwamarwenzi hakuna chi Paulo mutaure zvaPaulo usiku terai munzwe Paulo andika tiri kutaura kubudikidza kwebasa raakabata muna Kristu Jesu. Hatisi kukudza Paulo, andinokudza ndi Jesu Kristu nekuti ndiye akatiendera pamuchinjiko, asi kupupurwa kweshoko raKristu Jesu rinobudawo na Paulo. Tichichitaura kuti patsamba dzaPaulo dziya dzaakanyora ya evidence provided to us kuti Paulo akanyora pamusoro paJesu Kristu zvakati zvasiyana nekwenyu imimi kwekuti hakuna chakanyorwa pasi, asi nhoroondo dzirimo mumatext book mamweni anozonyorwa nevanyori vari munomu. Muri kupanzwisa kuti ana mbuya nehanda akafamba akadai zvikadai nekudai midzimu ikadai nekudai. Muri kupanzwisa isusu tiri kutaura zvakatoraramika kuti Kristu wakauya panyama. Muri kupanzwisa akafa, zvese mabasa ese atiri kudini atiri kupupura. Imimi munoramba here kuti ana amarwenzi ana baba yenyu baba imimi pamuri muna baba yenyu ana babawo. Saka muri kuramba muri kuti here imimi zvese zvakaitwa ngana marwenze vachiita kuti imi muzowepo achisichiro. Alright, good. Regai ndi kutenderei kutika vane kubata kwavakaita kwakanaka. Wobva waita kubata kwavakaita kusina udini, kusina kuyanana nekwamari. Hatirambirani nawo kuti vakatiunza panyama. Muri kupanzwisa asi nhaurwa yatiri kutaura iyi inhaurwa yemweya yekuti ndiri kutenda muna Kristu Jesu pamweya. Muri kunatsa kupanzwisa kuti kurarama kwandaakuita inini ndaakukuita muna Kristu Jesu pamweya, asi kuti marwenze it's only identity yekuti ndiri wekwamarwenze. Muri kupanzwisa imimi ndimomberuma uyi ndinzira andika. Muri kupanzwisa ingori identity but it doesn't affect me spiritually. Patakuiramba manjeka ndo yamataura kuti baba yenyu akubuda pamuri manje it becomes spiritual. Patiri kutaura kuti is it not spiritual? Good. Jesu is spiritual, ndo saka ndati tiri kumutenda pamweya nemhaka yekuti ndiye baba akatibereka pamweya. Muri kunatsa kupanzwisa akatifira vanguwo inini ke vakandibereka panyama. Yes, avadiwika kuchechi kwenyu. Aiwa zve imimi kuti terai zvemuzwe baba venyu andika spirit yawo muchechi mwenyama spirit yawo ndo yatiri kutaura kuti haitooneki. Ipapo mukatodaro munenge maakunyepa. Ndo saka ndiri kuzama kubudisira kuti munhu kana achinge afa anenge afa. Jesu inooneka papi? Baba Jesu ndi Mwari. Ndi Mwari ka. Watosiyana na baba yenyu. Havatori nazera ba. Spirit ya baba anobhuya neni, anobhuira baba yenyu haabhuyi nemi because akatofa atori kumarinda. Baba ka dai baba wenyu aine chigura chavanogona kuita ka izvozvi nevana vavanenge vakasiya ndika vangadai vaibhadhara ma-school fees, vangadai vaitenga magrosari, asi kune wakafa hakuna chiriko baba. Isusu tisu wapenyu tiri kutosara tichitodini tichitochengeta nemi muchitomhanya ngwavha ndimuri kutochengeta vana vakatosiyiwa vaning'ina venyu nehanzvadzi. Muri kupanzwisa baba yenyu haana kana chigura. Pane pendaida kutombo. Muri kupanzwisa saka pandiri kutaura nepaKristu tiri kutaura zvemweya nawo. We are talking about when we are talking of spirit kana takutaura zveshoko raMwari taakuchitarisa issue yekuti munhu ukafa there is an afterlife yatanga tichitaura. Awiti afterlife provided hauna macases, hauna mhosva kwawabva. Ndo patiri kutaura kuti when you receive Jesus Christ mhosva dzapera. Yes, dzinotopera zvakare zvapfuura. When you receive Jesus Christ you are a new Pastor, ndimbobvunzawo chinhu one. Yes. Imimi you believe
neJesus kuti Jesus kana power remuinaro kuchechi kwenyu can bury anything chinonetsa chese kana munhu atouya pane pendoda kuenda ndada kukumbira kuziva kuti imimi nekubhirivha nepower remuinaro munomu mwamutare mwamunogara munomu makamboonawo vapengo here mustreet? Vapengo variko makaponesa vangani? Andina kana mupengo wano wandakaponesa. Ko muchipatara hamwe munonga mune mubhedha nemagetsi nemaaircon makaponesawo vangani? Kuchipatara andina kumboenda koponesa vanhu. Muchechi mwenyu mune vapengo vangani vakauyiwa nawo vakatendeuka mwana kana mupengo wana akambounzwa? Saka tingati aiwa chimirai kuna akakasirwe ngozi here muchechi mwenyu? Good. Chionai mibvunzo yese yamandibvunza ka ndo inozi mibvunzo nhando ndosaka mirai ndipindure nemhaka yekuti ka kuti warapa mupengo kana kuti warapa munhu atika muri kuona azviditemaini izvozvo kuti zvinopinza denga izvozvo hapana chazvinopruvha muri kunatsopanzwisa inini ka vanotondiziya vanotoziya kushanda kwandodini kwandinotoita chinhu chamunoda kunzwisisa shoko ndosaka muri kuona kuti tinotoparidza shoko more than action. Aiwa handisi kuti than action vanotozviziya baba tinotorapa vanhu vanorwara. We do demonstration of power. The kingdom yaMwari wedu yuka, it's not only in words zvatinoita kuparidza, but we also do the demonstration of power. Muri kupanzwisa. Tererai munzwe. Ndada kutobvunza hangu kuti imika futi nemabara. Ndo patauda kuti tikudzei kuti baba patiri kunamata ndika. Tiri kuti munhu wemukati ndiye apone. Muri kupanzwisa. Haisiri nyaya yekuti tiriruda kubata zviro zvepasi zvekuti mfundisi Marwenze chiporesa ibofu. Andika even nguva yaJesu, Jesu ari Mwari, muri kupanzwisa, akauya but how many people did he live? Aingozi wasvika pane vanhu akaporesa bofu rimwe, wasvika akaporesa munhu umwe. Andika but he never had to spend time. He had to spend time achitaura shoko rinoponesa pamweya. Saka baba kandopa ndati mubvunzo nhando vateereri, because our business is not kuti tifambe tichirapa vanhu. Ndisoka kurapa kwedu kwatinoita is to speak the word of God, then people they repent. Muri kupanzwisa, because kurwara kwenyama nhasi warwara nyama unopona apana kana chakaipa kana imi munodini munotoponesa munhu wani panyama. Muri kupazwa ava madzibaba vanoponesa munhu panyama, but chandinacho chandakapiwa nacho kubva kuna Mwari ndo chasiyana nevarumawo cheshoko reupenyu. Muri kupaona avanotorapawo munhu akauya achitorwara, mipengo yacho vanotoirapa. Saka aiwa handisiri musemu kategori nawo ba, inini ndakatumwa neshoko rinorapa mweya wemunhu, munhu woponeswa, then you are secured for the afterlife if you believe in Jesus Christ. Because izvi zvemasaramusi izvi here izvi handina kuti ndatadza kana murodzi ndati kuchipatara handina kuendako. Tererai muzwi munopanza ndati kuchipatara handina kuendako, asi I have a lot of people vanotouya zvekukereke ndichivanamatira zvachitoita musha. Saka imimi haikona kuti kana ndati kuchipatara handina kuenda. Jesu akamboenda kuchipatara here korapa vanhu. Saka muchaona kuti mibvunzo ndosaka ndati imibvunzo nhando. Varumeka, the kingdom of God is not about kuti hanzi ini ndoda kuti ndionekwe muchiti rubara ramhanya. No, ngatitaure shoko rinoponesa vanhu. Ndoza muchizorasika kuti hanzi mweya wababa angu uri kubuda. Unotanga uchida kubuda pa imi. Wadini kubuda futi pana sisi yenyu. Wadini futi kubuda pana uyu. Ongobuda pa muri chete, saka ida imi mchete. Saka kumba kwenyu imi mwandiyeshe kana imi mukati aufana kubuda pa ndiri ini, unofana kubuda nepana sisi. Kumba kwenyu imi how many mapastor ariyo? Akawanda kwa Marwenzi mwese. Aiwa hatizoiti tese mapastor. Asakaona. Chinoitika kazhinji ndechekuti inini kana ndichinge ndiine dambudziko, handiti ndine dambudziko, inini dambudziko randinaro, inini ndinofanirwa kutanga ndaporeswa. Kana ndichinge ndatanga ndaporeswa, handiti ochizondiparidzira hako shoko, handiti ndatove nerutendo. Asi iwe ukandiparidzira, handiti inini wacho ndisati ndapona, ndinotanga kutenda sei kuti inini ndinoita sei ndinoponeswa. Saka chekutanga chitange mandiponesa. Good. Muri kuona dambudziko ratiri kutongoita ka ngerekuti tiri kuda kuuya kuchechi kunamata
taitirwa something. Mwari ndimwari ende vanonamatwa despite kuti ndiri matambudziko kana kuti handisi matambudziko. Muri kuona ndo paakusiyana chiKristu neungangaism. Muri kupanzwisa neuprofita hwenhema nezvese zvemakuna zvavari kutaura izvi. Muri kuona zvamwari babaka zvinotoda kutozarurirwa. Ndosaka muri kubva matorasika kudai. Ndosaka ndati mese mutori n'anga dzitori chi dzitori panapa. Saka inini chamwari chacho nyarara henyu because munenge musikudini musikuchiziya chamungatoita muurongwa huno ngechekuti mufundisi tachitonyarara chitibatsirai kuti tione kusangana muponesi. Kuti ende muipe ngozi. Ngozi atendi koripa ngozi. Asi kuti chatinoita ngechekuti isusu tinoti munhu haurayiwi. Mweya wemunhu akaurayiwa endai mundoripa. Kana imi muchinge maenda kundoripa zvimwe zvese izvi ezvechokwadi zvinokwanisa kunamatirwa zvese zvichipera. Zvakwanisa kunamatirwa zvese zvichipera. Asi kana uchinge wa mweya wekuti uyu mweya wengozi uyu anditi tisanyengedze vanhu nekuda kwokuti vanhu vanopera kufa. Asi ngozi dzamina ndo dzakutokuvhiringa vanhu vanopera kufa anditi nekuda kwokuti imi mukanyengedza vanhu muchiti vanhu musaende kundoripa anditi kureva izvo kuti muri kutowedzera kutorasa vanhu vanopera kufa. Munhu wese akauraya munhu obva ati ndakaenda kutendeka kuchechi. Wese auraya munhu obva ati ndakaenda kutendeka kuchechi. Vamwe wese vasinganamati opera kufa. Ndiri kuona hangu sekuti pastor wawanonga nemission. Andifunga kuti kuna pastor wakadaro kuti anhu uraya henyu angekuti hakuna handina kuti anhu urayai sekuru. Don't misinterpret. Handina kuti anhu urayai. Asi musati pastor wati anhu urayai. Kutaura kwako kuri kutaura kwega kuti muri kuzwa mhosva dzeanhu akatosiya otizire kuchechi. Unenge atizire kuchechi ndiye unoende kobhabhadzirwa ndizvere unosupuke mabvi upfugama kutora bhaibheri kuti zvavane kuti futi iri kuridzwapo ungatore bhaibheri ere kwamumise kudai kuti mapara asabuda zvinoita rezvizvi munopere kufa. Saka zvavafanana nekuti ngozi kuuya kwairi kuita mapara ari kuuya. Saka kana bhaibheri renyu risikwanise kumise bara repfuti ndokutaura kuti ngozi munokwanise kuimisa. Kana zvikakwanisi kuitika saizvo zvoka musafa makanyeperana ba. Ndochizodzoka pakuti kana varume tichitaure nhaurwa yezvinyorwa ndizvere kuti isusu zvinyorwa zvakazoti munoziva sei kuti munhu wakanyore zvino izvi ndiye chaiye kana kuti wanga aine mission yaakanga ainayo paine chaide kucolonizer kuvanhu right. Ndobva ipapo kana mimi muchitaure nhaurwa yekuti hazi ana Pauro ano akazodai ngatisiye nyaya dzaana Pauro hatina kukamana na Pauro ba. Nguva yakararamwiwa ndiana Pauro nezvaaita zvainge zverudzi rwawo. Isusu nerudzi rwedu ende hatatamboze pfukwa yekuzi kune pfukwa yaPauro ba kana kuti kune pfukwa ya Moses. Munozwa here tiri kuite pfukwa yeanhu akaberekwa zerudzi rwedu. Semanyorera aita Pauro aita kuvaHebheru kuvaGaratia kuvaFiripi kuvaKorindi. Tozobva ipapo kana mutore nyaya yekuti muri kude kubatirire pachinyorwa kuti hange kuti zvedu isusu zvakanyorwa taakuite dambudziko. Dambudziko taakuita ngerekuti ndikatarisa inini bhaibheri ndakamboronawo kubva pana zvirevo kusvika perakapedzisira ndizvere. Asi pari zvino mapasa emimi muramba mucherenge munya dai nhasi uno utiri kutoerengerwawo kuzi soko kuna marwenze ndizvere. Kuna chifu Zimunya kana kuti chifu Mutamba kana zvinyorwa mapungwana robva wange kuchipinge rechigwira rechenda zvinyorwa Pauro dera zvinyorwa zvamarwenze bhuku rakanyorwa ndiamarwenze dai zviri zvokuti tiri kuenda nezvinyorwa ka ngoti zvinyorwa hazvigumi ba vhesi harigumi ba ndizvere. Zvinhu zvekuti pane nguva yezvaishandawo panguva yacho isusu hatishandi nemunya ba. Tinoda kuti tinga tichitaure kuti kubva pari zvino izvi zvizvi kuti muchikwanise kupindura imimi toda kuti mutipindure kuti vhesiwo yenyu mubhaibheri iri papi. Alright, ndinotenda Mwari wedu babaka haasanduke. Ndosaka muchizozwa Pauro paanotonyora ndabata Pauro musatombotye ndiri kutoziva zvandiri kutaura. Vateri ndoda kuti munatse kunzwisisa nguva yakanyorwa naMozisi
neyakanyorwa yakanyorwa kuna Pisarema, mobva matarisa nguva yakanyorwa pana Malakai, nenguva yakanyorwa ndiMateu, nenguva yakanyorwa naRuka, nenguva yakanyorwa naPauro, nenguva yakanyorwa naJohn, nenguva yakanyorwa naPeter, inguva yakasiyana. Zvakatora nguva inoita iyo 1600 years. Alright. Avereka muri panzwisa ipa pandiri kutaura. Ndikubazwa. Kuti tinge tiri kutaura kuti nezvinyorwa kuzobudawo mbeu yana marwenzi yozonyorawo mucharengawo papi tereizve munozorengawo papi ndo pamuri kuona kuti nhaurwa isiri yekuverengwa, nhaurwa ndeyekukudza Mwari watinonamata. Ndosaka Pauro achitaura pana Acts chapter 26 pavhesi ya 22 zvikanzi ndakabatsirwa naMwari. Muri kupaona varume vanotoda kubatsirwa kwakanyanya because kurasika kwacho kwakanyanyisa. Pakuti ndikobatsirwa ndi Mwari. Ndosaka manzwa shoko raMwari riri kutaura kuti haikona kudziteedza n'anga idzi, nekuti kudziteedza dzinokurasai n'anga idzi. Une shoko. So ndakabatsirwa naMwari kusvika pari zvino ndichipupura vadiki nevakuru. Ndizoka hanzi ndisingarevi chimwe chinhu. Muri kupanzwisa chii chaanga asingarevi, chii chaanga asingarevi chimwe chinhu. Pauro ari kutaura kuti chakataurwa naMozisi navaprofita wese. Tichaona kuti kubhuku raGenesis tichifamba kubuda naro kudai so, nevaprofita vese vatakaona vakanga vachipupura kuuya kwaKristu Jesu, kutambudzika kwake, kufa kwake, uyezve nekumuka kwake. Ndo chinhu chaakanga achiparidza. It's the same message iri kuparidzwa namufundisi Marwenze. Handina changu chandinoda kutanga kuparidza, but chandinongopupura kufa kwaJesu Kristu, kufa kwake nekumuka kwake. Ndo maridzo yakapiwa naPauro, ndo maridzo yandiri kupa, ndo maridzo yakapiwa naPeter. It doesn't mean kuti I have to be in the Bible. Akuna ziwa maridzo yepa Rakati mbovabvunza, ndikumbira kubvunza imi. Yes. Ivo ana Mwari vambori vangani? Tina Mwari mumwe chete kwauzoti netumwari tumweni tinotendwa nevamwe. Yakanaka. Unoziva sei kuti ndo tumwari uyu ndiye Mwari? Pastor Marwenzi. Chechi yenyu kana ngatimbotora Zimbabwe yedu inei, chinamato kuti chitange kuuya munomu. Ndikabvunza madzibaba vanoti izwi richiuya, anditika vanotora nezvaJohani 1931, anditi izwi richiuya kuti izwi rakutaura munyika inei 1931, toendawo kuchechi yenyu imimi, anditika andataura zvemadzibaba ndakuenda kuchechi kwenyu imimi. Chechi yenyu imimi dai inozwi ministry chini kana kuti inozwi chini, anditika yakatangawo rinyi? Ko idzi dzakatanga kare idzi? Mwari wadzo umbori upi? Mwari wechechi yenyu imimi naMwari wechechi yaava nedzimwe dzese dzirimwo, tisikadi kudzidaidza mazita adzo, toda kuti tazo chechi yenyu imimi zita rayo nechechi dzimwe dzetinadzo munyika yedu yese ine. Mwari wayo ndoupi? Ana Mwari anombosiyirana papi? Ngei dzakazowanda. Imi muda kuti ngei dzakazowanda amutemusi ngekuti good. Handingapindi Jesu ba. Saka chinoshanda ngechedzinza rangu chisvike kuna Mwari. Ndinotenda mandipa mubvunzo nemadzinza neoni n'anga dzinowanda. Regerai nditaure ndizoka. Mwari ndemumwe chete, maministry ndo anosiyana. Anonasa kupanzwisa maministry, vamweni vanoprofita, vamweni vabati veshoko, vamwe vadzidzisi, vanodini vanotendwa naMwari zvakasiyana kubudikidza kwemweya waMwari. Saka izvozvo zvekuti hanzi iyi chechi yazi ngana, imwe yazi ngana, imwe yazi ngana, izvozvo hazvina kana nebasa. Asi nhaurwa yakatokoshesa ndeyekuti mukati memapoka iwawo muri kuparidzwa Kristu wezvokwaderi, muri kuparidzwa vhangeri rezvokwaderi randiri kutaura kuti vanhu vanofanira kuparidzirwa ishu yekuti Kristu akauya, akatambudzika, akafa, akawigwa, uyezve Kristu mupenyu. Handika muri kupanzwa. Saka mukatoona iri kunzi chechi, makatonaka zvemabhuku munotozviziva, handitika musasazorumba maningi ngoti isu tongateiteera alright, taurai point yenyu. Taurai point yenyu. Hamwazoti imwimwi mukuitwa Mwari shoko Mwari ngoumwe
nemawandiro akaita machechi munomu kwai anoda ke 3000 ndaizwa zveibhuya paredhiyo handizivo kuti paredhiyo waibhuya kuti chini 3000 kunonzwa kuti dai ari ana mwari 3000 varipo mukateerera zvandataura ndodobva ndakukorekta ipapo vana mwari havasiri 3000 ndati mwari ndemumwe but maministries ndo ari kudini ari kuite 3000 ari kusiyana muri kupanzwisa saka imimi haikona kuchada kudini kuda kuisa zvisipo mubvunzo wangu waiva kuti hai saka isusu manje toziya sei kuti mwari unonamatwa kumadzibaba kwaava asi uda kutaura kwaana kamerameni kwamadzibaba waava newe kuchechi kwenyu toziya sei kuti mwari wemene ngou good right amirai vandatopindura imimi because wati toziya sei ini ndoda kupindura nichishandisa chi because ndine shoko kabhaibheri imimi henyu hamuritendi imimi makangofanana neizvizvi muri n'anga dzese no, we are not painting kutotaura alright chizwa pandiri kutizama kuda kubudisa ndika ngepekuti mwari vanobudiswa pachena mushoko rawo vachipupurwazve nemweya wawo uri matiri muri kupanzwisa saka muchaona kuti mweya wamwari uri matiri haupokani neshoko ramwari rakanyorwa muri kupanzwa because mweya iwowo is the same spirit yakaita kuti shoko iroro dini ribude is the same spirit watiinaro muri kupanzwisa saka tinozosiyana vapi apa ndo patakuchiuya manje kuti kusiyana kumwe kwandinozoona kunobuda pakuti kune vanhu vasitorina mweya wamwari wacho muri kupanzwisa nekuti shoko ramwari rinotinatsa kutaura pachena pana Romans chapter 10 pavhesi ya14 na15 kuti vachagoparidza sei ivo kana vasina kutumwa so vasina kutumwa ndo vari kuchizoenda kunani kuna sekurai muri kupanzwisa chavasina kutumirwa inyaya yemwoyo wavo wakatoshata saka chii chiri kuitika ava ndo vanochiwapa something nekuti muchaona kuti pekutanga Elia tikadzoka muchaona kuti vanga vachiti vanotadza sei kuita mamiracles nechii ndo pfungwa dzavanenge vainadzo dzekufunga kuti shoko ramwari kana kuti umambo hwamwari ndehwe mamiracles saka anochimhanya kuenda kuna sekuru opiwa zvaanopiwa kuti aone kudonhesa vanhu nekudini asi hakunaso atidonhesi vanhu we don't waste time like that regai ndibva ndapatsanangura ipapo because nhaurwa inoitika munhu wese akagamuchira Kristu haadoni haabudi dhimoni ndepapi patine evidence yemunhu wese akagamuchira Kristu akabhabhatidzwa anogara mushoko anobuda dhimoni hapana whoever anozviita izvozvo asiri munhu wamwari ungatobudisa dhimoni kune munhu asati agamuchira Kristu that is normal not kuti munhu akagamuchira Kristu haabudi dhimoni saka sei muchechi mwenyu muchiti every week musati muchechi hamuna kumbouya kwedu itai kuti machechi amakamboona amakaona because mukati kwedu ka munhu ariye unodonha dhimoni every week handitika imwimwi mwapedza manje musati imwimwi itai kuti vaya because inini ndiri kutozvirambawo nekuti dzidziso iyoyo yakafamba kwenguva yakareba nevanhu vazhinji wakawanda ndo zvata kutokorekta tichibatsirawo futi nemi kuti handizoba chimiro chekereke chamuri kuda kuzama kubudisa saka tisikazi kubuda topic yedu isusu imwe mukaerenga vhesi inini ndichiteerwa nekuti ndakauraya munhu kwakutora mapatsi ake kwakoise kachitoro kangu mukatu mwana chituta mungaonu handitika chitoro chacho broka vana vangu vopera vamwe voonekawo vakaurawawo maurayiro andakaite uya mune here vhesi remunokona kuboura kuti hairidzime ngozi iri kunditeera alright zvakanakisa baba ngoti munobhilivha ngeshoko mweyamdona mundori munhu wakatoenda kofunda shoko kana tiri kutaura kuti aiwa shoko rine mweya zvokufunda vakomana haikona kuda kutwista taramba vanhu vanotwista shoko rine mweya muri kupanzwisa saka musada kunyepa saka tingariboura here vhesi ramataura kuti varoma 10:15 batai makadaro ndizoka chamunoda kuziya number 1 andika iwo kana wakaita mhosva yako pamusoro pemitemo irimo munyika muno kuti usauraya usateerai muzwe unotoendera kustokisi muri kupanzwisa asi inini ndakamira samufundisi pandinomirira ndizoka tinomira tichiti ngozi iwo ukangotenda chetika hauna mweya unokunetsa muri kundizwa zvandiri kutaura asi unoripira chii mhaka yako iyi pai
kunyika ka because imitemo yenyika nyika aiwa nyika ukatoba izvizvi ukatoba izvizvi andika unosungwa andika asi imwe mupasta imwe atifani kunyeperana ava sekuru Mombero mai ndo vakaba ng'ombe dzangu dzese vechiendesa kwavo dzikwa vanogara iyi kupurazi kwavo handitika vazosvika muchimaparidza paMiddlesbrough apo vobva ati uyai mutendeuke mese makatadza vokuti Johani unoti uyai imi mese makaneta makaremerwa kunyange zviri zvakatsvuka seropa ndinozvichenesa vobva vauya pambe pemoti simudzai maoko vobva vadai so voti inini ndoda kutora uroro wavo kuti ndakabe ng'ombe ndaiba ng'ombe dzachati bwege 15 dzandakatoba inini nditori nadzo kudanga kwangu ndo dzavari kutorimisa veirime foreka kwavo dzii kwautoti hai mhosva dzenyu dzaregererwa ndijesu zvandiri kuti imimi interpretation yamaakupa yoka iri wrong nyaya ndoda kuti andika muri panzwa handiso zvandatakuregerera mhosva orai vapeya vataure zvinganga ndauramba nyaya ndoda kuti ndikuonesei yakamira kadai tingaite setinoda kubuda hedu mutopiki asi tichidzoka hedu nyaya yedu yatiri kutaura isusu inyaya yechinhu chinonzi ngozi handiti ngozi inopera here nekunamata ngozi inopera here nekunamatira handitika ndo pari kunzi namufundisa ngozi inopera nekuita sei nekutendeuka nekunamata inoita sei inopera handiti ini ndo pandiri kukurudzira vanhu inini kuti ngozi usadene muroyi usingagoni kunamata dai wenyakona uyezve kana munhu achinge aurayiwa kufa kwemunhu nekwehuku handitika zvakasiyana zvimwe zviwi izvi zvese izvi zviri nani zvinonzi come out zvichiita sei zvichibva zviwi izvi handitika kwete kunze padeurwa ropa remunhu aurayiwa munhu achibva afa madzibaba mwati pai zvinozwi come out zvichibva zvapera zvinoita here imwe kuti mugume padziwa paOsborn papa motosvika modai kufolda maoko kudai oti come out kudaidzire howe mudhamu dzotobuda azvibudi alright saka mwapingura azvibudi alright munoona kupa zvirahwe tinoda kuti titaure zvimwe zvirahwe papi apa zvinozotibatsira mangwana pamwe pacho pane kwekuti tiri kunamata tichitopusisana ana ichitokura nekutopusisa vanhu nekutopusisana aiwa izvozvo pacho nekuda kuti vanhu vanofanira kubatsirika kuti vazive kuti vanofanira kuita sei kana izvozvo zvichinga zvasangana navo zvakanakisa kuti vanhu vanofanira kuti vabatsirwe kuti nzira yavakaita ika yavaiteedza hapana chigura chirimoba mazwa kuti munhu aurayiwa mumusha wataura kuti siyanai nazvo ye mutendeuke baba vanhu ngavasvike pavanonamata muri kundinzwa zvandiri kutaura aiwa zvinhu zvatiri kutotaura ndo chokwadi ichocho nyaya ndode kuti nditaure panapa ngeyekudai varume tikade kusori kupoterera zvimwe zvezvinhuka zvinotikanganisa tinorasa vana tinorasa marudzi tinopedzesa marudzi nenyika inofa varume mutemo kana kuti tsika yekuti ngozi yadudzire mumusha menyu inode kuti iripwe ndokuti zviro zvione kuende zvakanaka pamwe pacho petoda kuhwanda ngepekuti manamatira ako iwo munhu pamwe wakuite simba ngekuti wakauraya ko uno usina kuuraya uyu ndiye unopedzerwa vana simba rake richabvepi kana iwo ngekuti ausi mutemo wekuti hazi sezvo inini ndakaita chandakaita saka chiuya iwe musha wese tinamate hakuna zvinhu zvinokwanisika zvinhu zvakadaro chinokwanisika ngechekuti ngatigare pasi semhuri semusha pasinawo zvekutaura kuti ndoda koturi kwebhaibheri pamoko kuti ngozi ipere nyaya iripo ngeyekuti baba mukuru na baba munini mukoma nemuning'ina danga rekwakoyo shamwari kune ng'ombe ngani kune chinhu chatinetsa mumusha ndosaka makazoona senyika kwakatobwe mutemo wokuzi akuchina munhu unoripwa bange munhu munotobudise ng'ombe dzenyu kuzive kuti zviro zvizvi zviriko zviri kupedza vanhu vari kupera ndizvere kana mukaone mutemo wotozi hakuna munhu unoripwa ngemunhu ba kutozive kuti ndinotenda kuti right tochizobva zvepekuti kana iwewe usikabudirwiba ngekuti pamwe pacho munonzvenga ivivi
meshuye kudzimba dzedu usiku maberere edu echitsvukira tichita kutoite mhuri yakawanda ndimwe mukuya usiku kubatsirwa ngeng'anga. Right. Nyaya iripo ngeyekuti vanhu vateereri musanetseke chinokupa upenyu ramba wakabatire ipapo ndokuti zviro zvako zviende mberi. Ukafurirwa chimombera ndipedze. Ukafurirwa kuzi hazi ngozi kuri kuti mwari hama dzangu musha nemadzinza zvinopera. Ndochizode kubata futi pakuti kuzisekuru kana kuzing'anga ndizvere handi dhimoni ba ndizvere ngekuti zvinhu zvatakabarirwa tichikura tiri mwezviri. Nhasi unoyu kuti azozive kuti kune chinyorwa chazoya chekunamata wakanga akaberekwa ngekuti sinzi akuru edu paakanga achirarama kusati kwane chikristu chinechi haana kurarama here. Right. Pamwe pacho ndepekuti chinamato chinoende kosiyana pamunhu nemukufunga kwake nekuona. Vanoti kwai imimi muri sekuru mune madhimoni handitika munoshanda ngemweya wetsvina handitika mbovabvunzei kuti vakasvike paHebert Chitepo pamutare general apo pavanoona manesi aya neihamba vanoti sister here kana kuti vanoti nesi budisai point yenyu amubvunza apa mukavaona munoti sekuru asi pamunoenda paHebert Chitepo pageneral apo manesi aya ese munoona munoti mbuya ndaida kubatsirwawo kuti hai kunotorwa mutombo ngekuri voti ngeino mukaona maodhara moti sekuru. Alright, izvo hazvionini baizvo chigura chekuti azi tochizobata futi panhorwa yekuti kana chiri chitendero iwewe une chitendero chako nekuona kwako asi pamwe pacho zvimwe zvitendero kangati zvitarisise ngekuti kana uri pasta kana uri hani hauna raramo baya yekuti ukoumwe chimwe chitendero kuti iwewe uri dhimoni kana kuti uri conman. Imimi kana maikwanise kuite majaji munyika muno mukune kunofundwe zveujaji zvebasa raMwari kana kuti zvekuzi kuwa kuti ini ndine sarudzo yekuri zvakati hakuna munhu unoende kohorepasina kuti mataura munhu unohore kwaanonga akasenza. Saka zvinhu zvinode kukuitira gehena ngere kwako iwewe. Kana tichitauri nhaurwa tonga tiri kubata ngenhaurwa yengozi tine mazire nemapedzere etinoita isusu hedu hatituriki bhaibheri mutemo wengozi. Hama dzangu ana sekuru kuti muzoya mechibatsirwa ndiwo haasiwo akauraya kutokubatsiridzai ngekuti mimi mune zvenyu zvemakauraya asi tinokupai nzira yekuti zviro zvinozvi zvireruke ngezvekuti mhepo iyoyo inobuda. Ndinoda kuti titende mhepo iyoyo yabuda yotaura kuti ini ndakaurawa. Saka zvendakaurawa inini chendinoda ngechekuti endai kumusha kwangu kwakati muende kondiripire ng'ombe dzakati mandiripire izvozvo musha wenyu ndasiyana nawo ini ndadzoke kudzinza rangu ndokupedze ngozi kwete kuti nezera Jesu. Aiwa zviri right kuti imimi hamudi kubatwa asi munoya moti nezita raJesu handika. Aiwa zvakanakisa. Chandoda kuudza hama dzangu, light and darkness will never meet. I will repeat this, light and darkness will never meet. Inini ndiri kusaidi rechiedza sekuru vari kudima uko amuna kana chiedza chiri mavari muri kupanzwisa. Saka muchaona kuti nhaurwa iripo ndekuti ivo zvavari kutenda dzidziso yavo yatiri kubudisa. Chiteerera sekuru hamuna kutaura here handika mataura sekuru mataura muchaona kuti musharukwa uyu handika dzidziso yaari kupa ndo yatataura zvakanaka kuti shoko raMwari rinobudisa kuti namazuva anenge afamba kupedzisira kuchauya vanhu vanenge vane dziso dzinotsaudza vanhu kubva mune kutenda kupi muna Kristu Jesu. Iri dzidziso iri yemadhimoni nekuti madhimoni havazviisi pasi pekuda kwaMwari. Saka ndo dzidziso dzatiri kuona idzi. Isusu hatisi kutaura kuti sevafundisi urayai vanhu, but tiri kutaura kuti honaika zvinhu zvakatonga zvitoripo.
asi chinhu chatiri kutaura ngatinamati. Kana tichinge tichinamata Mwari vanenge vachitibatsira. That is the purpose of the judgment. Andika ini ndoda kubvunza kuti alright, isusu tiri kutaura kuti okay, waripa nhasi, waripa kudaro, but still judgment iriko. Saka chii chiri kumbonatsa kuitika ipapo? Food for thought. Tichiramba tichienda mberi, muchaona kuti hama dzangu, shoko raMwari riri kuuya richibata munhu wemukati, atiri kuti mweya wako, the spirit man, kwete zvenyama zvaari kutaura izvi. Unogona kurohwa nematombo, unogona kufa, unogona kudini, unogona kufa nenzara. Zvinhu zviri kuitika, vanhu vangani vari kuita chirombe asi havana chavakatadza, vanhu vangani vane upenyu usina kunaka asi havana chavakatadza. So isusu totaura nezvematambudziko here, nekuti izvozvi mirai makadaro kuti vanhu ikoko, kuti vanhu ikoko andika nanhasi vanhu vari kutambura, asi idzitori n'anga andika vangani vane upenyu hwakanaka, vanhu vavo vanorwara, hama dzavo dzinopenga, mipengo yacho mirai makadaro, mipengo yacho yavari kutaura kuti mufundisi iwewe rapa, ingani mipengo yavari kupesana nayo izvizvi kumachipatara iko vari kudini kuenda, ing'anga andika vari kutaura kuti vanopedza, vadini kupedza. Asi ini ndo pandiri kutaura ndichiti aiwazve tiri kuchiKristu kunoko hama dzangu. Tinotenda pasi ngoti nguva yedu ndetirodzikisana. Chipedzai matambudziko acho ka, you are trying to claim kuti munopedza matambudziko ka. Chipedzai. Chita andiri makuclose ka. Mungotaura vakatarira kuti imi muri Pastor Marigwenze muri vechechi ipi kuti kuti vazoziyawo ngoti vamweni vanodawo mo. Ndapaswa. Alright. Ininza mufundisi Marigwenze, chinhu chandoramba ndichikukomedzesai ngechekuti ngatinamatei mumweya nemuzokwadi, ndo chinhu chiripo. Namba dzangu dzinoti 0788948763 0788948763. Tinotenda Mwari nemwaka nenguva yatanga tiinayo. Ndini Dr. Nzira kana kuti Madzibaba Nzira. Nyaya yangu iri kuti inini isusu hama ngatiripei ngozi. Kufa hungu tinofa mutemo waMwari, asi zvauri mutemo waMwari tinofa uyezve tichafa. Anditi asi munhu anenge afa zvekuurawa kuti tichengetedze hama dzedu, kuti tichengetedze wana, waregedze kusangana nemaproblems, ngatikwanise kuti tiende kundoripa. Kana mada kunamata muchizonamata mushure menge mapedza izvi zvose zvinotibatsira. Namba dzamadzibaba Nzira 0771 521 530, tichadzokorora zvakare 0771 521 530. Mazvita inini ndinozisekuru Momberume, chindoda kukurudzire kuvateereri newatariri ngechekuti chakakosha paupenyu ndo unochiziya. Paunode kurya nepaunode kurara ndo unozwe nzara. Nzara izwirwi ngeumwe ba kuti izvi chimupai wakude chakati. Ukaona wakuzwa kutaura kuti pawari pareba. Saka nhaurwa yatinode kuti tibate nekududzira ngeyekuti kuti mimi maone kuti kudenga kunoendeka musikazi kuripe ngozi, garai mwaenda ngekuti paradhiso iriyo, dzimba dziriyo dzakanaka. Kuti tinge tiri pano pasi zviro zvakatikoshera, ngatiripei ngozi ndokuti tione ugare zvakanaka. Kana sekuru akakubatsira, handi kuti ba sekuru akwanise kudenga ba, akubatsire dambudziko rako kuti zvite zvakanaka. Tiri tese tiri mukubata nemukududzira kuti zviro zvibatsirike, tione kugare zvakanaka. Kuripe ngozi ndo kupedze ndo mushonga wayo basi. Mungapedzerwe mare, mungapedzerwe nguwa, mungapedzerwe zvekuita zvinopera. Namba dzasekuru Momberume dzinoti 0773 765 720. Ndodzokorora zvakare 0773 765 720. Mazvita. Aiwa, ana vakaningira mweshe tinoda kubonga yambo madhodha mweshe, ana baba ana mai ana sekuru ana mbuya. Unondi mutape chati bwege ndofeni chindireki dhodha rekanywa nawo pa Mount Cylinder. Chetingareketa ngechekuti iwewe ndio unoziya chiri mumuzi mwako chinomupedza kuti mupere, chinobare makuwari mamizi mwenyu. Saka iwewe ukati kuzvipedza kuti zako hware kuchechi, kumuzi kwako kunosara kweibaka, hama dzeipera, zvinozonakidza ere kusara iwewe wega hama dzeipera? Zvichiri kumunakira vari kumachechi ngoti mune vari kudzima mwoto nokupire midzimu yemarudzi enyu. Saka inini samutape chati bwege tinongodhibanawo pachati bwege Comedies TV, YouTube, Facebook. Namba zangu zokufona
kana kuwhatsapp +263 712 764 740. Ndofeni ndireki ngatidhibanezve vhiki rinouya. Tinayo ndaa yedu aisati yapera, zvemuchareketa nezvemuchabvunza tichazvipingura. Discuss TV, inonakidza zvekuti kana wasalike pa FB